So as you can see, Team Marondera, this was so amazing. Everyone was very happy to be here in Marondera. So people are very happy. As you can see, the leadership is going back to Harare, but people are now discussing, but they are very, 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 very happy. As you can see here, we have a lot of people. We have people like Matsbaba here. We have a lot of people, thousands and thousands and thousands. So that is Honorable Chibaya with the team there. And it is very, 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 very wonderful. And the situation is different here in Marondera. So let us get closer and get to appreciate the happiness of the people. So you have seen the situation right here in Marondera. So we want to try to see if we can get the last moment with Matsibaba so that he can update the nation or tell us how the meeting has been. So it seems as if he is busy, but let us try to see if we can get audience with him. Matsibaba. Matsibaba. Wabuku walagwa na Matsibaba tinabo bana Matsibaba wesaka Matsibaba. iwao interview kana masuru ngeni zaitika hapa andoona ba chituko chaitika muzora nhasi chintu ngorwadza pakurarama anditika politics dzakadai dzakatapwa zvinoshoresa izvi tinoona chikoro nevanui so ndidandiri kutaura kuti madhara apa nachakuzikanwa madhara inoti dambudziko chairo chairo so macitizen ndako kushingisana ndangoshinga macitizen edu kuti ngatirambe takashinga because strategy reZANU-PF ndorokuti tidzokere kumashure vakatityisa vakada kuti rova tidzokere kumashure zvino wendo runo kana vakarova kana vakatishungurudza hatisi kudzokera kupi kumashure nekunge vatozviona nhasi hatina kuenda vatidzinga tisiripo chete tikaramba mapurikane avo matega zavo zvaramba kusvikira purezidendi vauya vakatoti adresi kunyange iri nguva shomasi zvinokosha kutsika kwavadi kwavaita so tangotenda purezidendi vedu neushindi hwainaho nokurwira kwavari kuita zvizvarwa zvezimbabwe so izvozvo ndingangozvitenda zvakanyanyisa ari mumwe munhu anodzokera kumashure kana kuramwa but ari kuramba akashinga murume purezidendi uda kuramba akashinga vanesu vachitikurudzira so ndida kuzvitenda ndozotendazve macitizens muri kuteera munhu akarongeka muri kuteera munhu akarongeka varume chimbomupei mukana mumboona kana ana mugabe gore riye vakatombodzwa kunzi aiwa mombe dzichatogwa nemafoni mugaba akati mufanai wakangwarisa asi mugaba akazobata purezidendi maoko vari minista makurani so ngavamboapa mukana muone baba so ndingangozvitenda neungano isanga iri pano ende mangoona kuuya kwaita munhu nai kanga pane munhu kapa graundi kanga itakadika kanga itakatoko nasika graundi so ndida kuzvitenda kuna kwavaita nekubatsira kwavaita sungano yedu yekuwirirana kufambise basa rapa pachamisa kuende kenani
Asala baba Chamisa mtembezana watishikekana. Thank you very much. Yes. Yes. Kusvika kubheki izvo zvindinatosumuka izvo zvine timu kubetera kana kuti titarara tozosumuka wezi wakada kutaura mafambiro ako zvakare nezanu haiwa itori threat kuzanu so ndakuudzai muchandiona ndaako chete handingatauri mafambiro andingaita muchandiona ndaako ndikuonekana vanhu vese nenyika yese pasi rese kuti vari kuuraya system. Chimwe chaitika mambochiona and obviously angari pashowdown kuno kumarondera saka havana kudzingwa aita musangano wake hapana disturba kana masoja hapana aendako mapurisa hapana aendako asi isi tinafunga akatisinga basi ozvizvikorwa anatibanga aya mapema musekitari vavakacherera mugabe guva vakacherera mugabe guva vakacherera mukuru makawo guva they are not advising you later in the end of the day. They are please make sure. Yes, wait. We do opposition now. We do so ndoda kungotenda macitizen taakuziva zvavakuita even kana kumaruwa kana kumapurazi chaimo chaimo havachada wezi vanosvika kuva vachibirwa ati mafoji vavabirwa so inguva ndoda kungotenda. Thank you very much, Mazau. So as you have heard, Madzibaba was addressing here in Marondera. We managed to hear from him. So this is the situation right now here in Marondera. People are now disturbed and the people are now going home. And it is very interesting that people are determined, people are desiring to have change. People are determined to have change in the nation of Zimbabwe. Saga, the mood has been so good, as you can see here, that people are now dispersing and they are preparing to be in Bedbridge. They have to address a rally in Bedbridge tomorrow, and they are preparing to go home. And the police is here. They have not yet dispersed. So I don't know if they think that another is going to be addressed, but it seems as if Honorable Chibaya is now going here. So all is set for change in the nation of Zimbabwe. So in Zimbabwe, I think regarding what is happening here at Rudaka Stadium, we have concluded, we have completed our job. As we promised that we were going to be in Marondera, we delivered. We are here and we managed to give you the updates of what is really happening and transpiring here in Marondera. So we won't be able to go to Bedbridge because I have a flight to catch. I must go back to my base. So I was in Zimbabwe this weekend and I won't be able to continue past this weekend. I would have loved to stay in Zimbabwe, being with the people on the ground each and every day. But we will continue as usual to update you via our usual channels, giving you the updates of what is really happening in Zimbabwe. The conclusion we have from this rally is that
people now want change. People are ready for change. So if any of you have any question which you might need to get answered, you are free to write on the comment section as we speak right now. Write in the comment section, then we can respond to that question before we log off. So, Team Zimbabwe, you have seen for yourself, this is the last batch of the team which is now preparing to vacate and go back home. So let's meet in the better bridge. We will continue giving you live updates of what CCC will be doing, because we are pursuing change the same way others are pursuing change here in Zimbabwe. So if you have any question, feel free to write in the comment section right away. Then we answer that question before we go off. So it has been amazing. The police, the courts barred Nelson Chamisa to address. But the reason why they did so is because they don't want him to tell the people where he stands in terms of policy. They don't want him to continue exposing the regime. The regime, you all know that it is hell-bent. They are determined to make sure that they make the people suffer. They are determined to make sure that they continue with oppression. So there is a question from Edgar Prim. He is saying, we are a president. And we have an answer, former Edgar. The president indeed arrived. If you check on our live streams, a previous live stream from this one, the president was indeed in Marondera, but he failed to address the people. He just addressed for a few minutes. We are going to post as soon as we get settled, telling you what will happen. So tonight, stay tuned for tonight. Our show ends here.